Funga akati hanzi ndevakwerere vese vana my everything. Message yacho ndinayo. Ndevakwerere vese vana my everything. Ndinayo hangu message yacho. But chokufungisa kuti arudana mukadzi wako chii? Ayo izvozvo zvandakanzwa kuti ndevakwerere vana my everything. Ndofunga ndakaita nguva ndichitarisira pane vakangonditaurirawo ndada kukumbira nanga panyaya ndauya kudare nenyaya yangu yezvakati zveumbo hacho unozotaura tauzii. Alright mambo, ndine nyaya yangu uyu Blessing Muganga anodanana nemukadzi wake. Pamusoro mubongo musi makateerera mukadzi wake ndinamwe naye asi ndakakusangana naye tikashanda manhambo hanzada zvina mudu ende handitozive kuti mukadzi wemunhu. Makasangana naye ukatora nhambo Kundotengesha wangu ichamwariwa chii chawakarambe chii chakaiti ngatibatsire. Taure. Chakaitika ndechekuti ndakasangana naBlessed. Taurisa. naBlessed ndakasangana naye yokutanga ndakasangana naye akandibvunza kuti mukadzi wemunhu ndikataura kuti Vazvindo ndataura kuti mukadzi wemunhu yokutanga ndakasangana naye tazosangana futi ndobva andikumbira kuti nambo wakumupa nhamba ndikutira maitaura nezvino maipfudza mombe Horudo here zvechibvu makatopfudza. maitaura nezvino maitaurei. Muri kuona vanhu vari muno mamwe nzeve dzamuri kuona idzi hadzamwira pachuru, rudziro rhasi pachuru, maziso hasi pachuru, kana minano zviri pamusoro. Unotori nepfungwa dzakafanana nedzei. Saka mukatiti imi maingotaura kuti kudii chimbotipai munzaniso maitaura kuti ndosaka ndakakubvunzai maitaura zvechibagire kwakadii kugadeni. nyaya ndakataura ndeyekuti tarichinyana manhamba akabva aposta mwana wake pastatus iye akandozoti ana mukadzi ndobva aposta mwana wake pastatus chandakakwanisa kubvunza ndakabvunza kuti vana vako vese here ndomeseji yakapashana kabaa akapotsera imi mwana wake but makamudza kamunde mukadzi wemunhu waiutira kudii waipotsera? handakwaposta ndakaisa pastatus yefoni yangu zvakowo zvekufoni yangu handiti obva watondipindura vakati vana vakwera ndakangodasandotiendashaavatana misina hwando nakovani ndakusina mavuna taziblese dzakadaro handakvatanga nakuva tichiita ngonyarava obva watopindura pavana vangu zvanzi vana vakwera pastatus apo ndandobhizi basa nguva iyoyo handakwasaaatovapindura handatombowasa mavopera zvachosobenzi chifu ndatongoribhizi zvazvinopera zvakadaro saka ndatondizokupasa saka achimira tinzwa kuti usei achiti unodana nemukadzi wako taura Funga akati hanzi ndevakwerere vese vana my everything. Message yacho ndinayo. Ndevakwerere vese vana my everything. Ndinayo hangu message yacho. but chokufungisa kuti arudana nemukadzi wako chii? Ayo izvozvo zvandakanzwa kuti ndevakwerere vana my everything. Ndiani akadini? Uyu timakadiramu uyu ndobvati chii? anopindura ndipo vakauya vandobva vatirafoni ndobvaenda imaimupirei nhamba imiri mukadzi wemunhu? inakumbira saka munhu wese akumbira munopa uyu maimupirei?
Ambuya, usati tsinzinire taura zvokubvunza. Vanhu vakawanda panzama vanopinda muno. Ndakamupa nekutanga ndikumbira plus futi chandakazvita. Ndisaka ndatora nakakumbira muwapa iyi. Handivapi vese ndiye wega wandakakwanisa kuti. Nemakuri. Makazviitire chi? Chamakazviitira? Ndakazviita nekuti nababa vatangasangasawirirana. Saka imo zvakambonditirawo. Zvakambonditirawo ndo zvandakazoita kuti ndizviite. Saka pakanzi ari kupomerwa muswa yekuda nemukadzi womunhu mungazviramba here. Wanzwa here kuti zvakaitwa ende zvakaitirwa. Mwanzani. Iwo hazvinzwa naya vane zvakazviita. Iwo nemukadzi. Zvimukadzi. Iwo namba dzavo waimutiki. Ukasangana vanofamba unoda namba. Vafarira. Ndoko wangu wafarira pedzisa. Kumbira uchinamba. Ndamufarira. Unokumbira kawanda. Andizve. Mambo, uyu munhu ndinozivana naye ndomuziva anogara paAfrochina, aishanda paAfrochina. Ini zvandoziva, ini anondiziva. Ende akatombotaura namadhava zvika zvanzi murume wenyu muhombe stereki uri kudana nemurume muhombe akadaro. Anditi amene kana ndichinyepa undipupudo kana ndichinyepa wakandiudza. Ndiwo akataura ambwe. Ande tinotoya chokwadi kana. Wakutirambira baba. Akasekwe pano mudati pabasa. Ndingapike na Alright. Zvamutsvika kuna mambo regedza ti. Saka unoshanda kuti Mazoro. ndikuri. Magaya maini mazoro. Unoshanda kumazuva here kana unoshanda kumagaya maini? Magaya maini. Iri kumazuva. Mazoro. Wozwa unoshanda kumazuva unogona kunge pamwe uri kumaorenji. Kune zvinhu zvakawanda. Mama, imwe nyaya yandingataura ndekuti uyu musi ndakakwira naye ndine apa. Iye akatovaona kuti uyu mudzimai wangu. Saka handizivi hangu paakuti haachavazive ndepapi. Avakuziva anoziva. Ingataura wakatora nhamba chitozi. Aukaudziwa namai ndimukadzi uyu. Angota kuti Anoiva. zvokuti tondikadzi munhu paakatosangana vakatakusiyana. Ambwe makamuti chii? Ndakataura nemukadzi wangu. Akarava. Pikisanai. Kana vachinyi. Pikisanai. Tinokwenda mberi nenyaya. Ndichendopikisana naye kuti pandakasvika kutopa namba atoma namba ati outaure nezvo toya zvimukadzi womunhu akati anosingokutaura zvinhu. Uyu ari ndakataura. Unoda mubvunza kuti ndataura. Wozi namba unodzipiwa musi wekutanga. Wakambotikumbira. Ukasadzipiwa. Akatoti handidzizivi. Ndokubusa kutsvakwa. Musi wechituyo vanoti chindipa dzako ndise ndikubi. Musi wechituyo. Ati auri vadzungudza vari kuramba. Chii chakaitika mbwe? Takaitika ndikuti musi wekutanga takakwira tese mota ndinge yakwira nawo mota. Ndobva vandibvunza kuti uri mukadzi womunhu here. Vakatondisengera bhegi kusvika taparadzana kechituru ndatozosangana kumashopu ndobva vatondidana vakati kwemwewo ndakapa namba dzangu wakazoiva ndobva vandidedzera namba dzangu ndavadedzera namba dzangu ndobva vati ndibhuku ndandavabhuka iwo zvatoita takutonga zvishoma kuti hatusati tsika yakadizwa ndiro saka unobhadhara mombe 1 newai kana kuti 300 So, satambire munhu zvakadii nopaza dzimba dzenu. Mambo anotaura kuti unofanira kubvisa 400 dollars. Why? 100. Iyi mombe 300 inoita 400. ichi chemu mambo wangu baba. Mune pfuma ndinowana kubasa kwangu. Ndizive kuti mungandiise pamujadzi kuti nguva yakareba sei kuti kundiunganidze asi pakuti pamite chipfuyo kana chandinacho pari zvinhu ndikakunyepereshe wangu. Tadadobvunza tinowana rini mari tochita toda kubhadhara
mombe ndekutobai wakwanisa kuiwana rini tokunzwa ndonozvamuoneka kuti titire kumwana maitana vanhu Why it's 7 days yako wakavhura ndiani muverengerei pana zvirevo zvatiri kuita hatisisu tiri kuita izvo nandiriwati zvirevo tsvagire zvirevo vanhu must be 6 or 2 or 6 muverengerei zvirevo maititsvagire akatambuka ari baba aivakuwawani chinhu ndona masvika pana zvirevo ndasvika pana zvirevo 6 ekuti chimusoro cho musoro chonge kutaura kuti yambire pamusoro peupenzi mupenzi yambire pamusoro peupombwe teererai mwanakomana wangu chengetedza mirayiro yababa vako usarasa kudzidzisa kwaamai vako zvisungire pamwoyo wako nekusingaperi uchishonga pamutsipa wako paunofamba zvichakutungamirira paucharara zvichakurinda pauchamuka zvichataura newe nokuti mirayiro iyi ndiyo mwenje kwauri dzidziso iyi ndiyo chiedza uye kudzora Zero 5 usokoshoko yambiro pamusoro peupombwe mwanakomana wangu nyatsoteerera kuchenjera uchenjeri hwangu teerera kumashoko angu oungwara kuti ugare wakachengeta kungwara uye kuti miromo yako ichengetedze zivo nokuti miromo yomukadzi chifeve inobenedza uchi. miromo yomukadzi chifeve ndechichichi nomutauro wake unotedza kupfuura mafuta asi pakupedzisira unovava sendu anopinza somunondo unocheka namativi ose tsoka dzake dzinoenda kurufu nhambwe dzake dzinonanga kuguva haufungi pamusoro penzira youpenyu nzira dzake dzakaninama asi iye haazvizivi saka zvino vanakomana vangu nditeererei musatsauka pane zvandinotaura fambai nenzira iyi iri kure naye musasvika pedyo nomusuwo wemba yake nokuti murege kupa vamwe zvakanaka zvesimba renyu mapanzwisisa ndinopanzwisisa zikuruza tipedeti ya uye ndikaunganidza end of October inokwanisa kukwana mimba yake October handitandi chishefu wangu munomadhisa ari mukashama isu madhisi mnavo pari kuvunzwa kwakutashamari kuita kuti utaure panhu pakamurerukira tomunamei vanofanira kuita hachisi chinhu chaka unoziva chinhu chibayiro chinhu chinorwadza uya yakanzi uraya mwana wako iti chibayiro uchiri kuye bhaibheri ukaenda ndobva anga atozvipira ndopakazvikuva aida kuonekwa kuti chibayiro chii chinorwadza ifonatani
ndoanzisa saka tinoona kuti iwewe kupera kwaJuni fananga wadi waripo atisati tatopinda muna Juni Juni pavanopera vanoita makatiko dzako unotsvaka tori nokuti zvawakaita iwa hazvina kunaka sekuti waudzwa nemunhu kuti mukadzi wemunhu takadii unoapa mari inobhadharwa pano pana mai apo uyo atotouya dheti ratotakwe achitotora mari yake kasi why 7 days ngeyapano anoti aiwa musimambomunerera matiro munoita aisa andiafarira munhu waana anotaura andii ngamba mutombo indichipa mutombo tatova madzimambo akawanda danga zviro zvamunoita siyana netsika iyo shamwari yangu musi uyo ndounoya newai atidi kumburikidza vanhu nguva yaanowana mari yatamupa ichienda